Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Ishuviro yemudzimai wese kuti pano sunungukawo mwana wake azoziyawo kuti mwana wangu pandamusununguka ramangwana rake richazovei. Mudzimai wandauya kuzoona kuno kumabvuku amai pipi vati aiwa zvinhu zvakaoma ndidambudziko randakasangana naro rekuti ndakaramwirwa kana kuti ndakasirwa mwana wemumwe mudzimai ndokutiza mwana weropa rake. Chii chiri kumboitika muno munyika? Ndofunga madzimai mazhinji muromo wavanotaura ndewekuti hapana chinhu chiri pamutezo wemunhu chinorwadza sekuzvara mwana. Asi kana vana vacho taakuuraya, vana vacho taakurasa, vana vacho taakusiya kune mumwe munhu kuti ini ndaenda otiza mwana yeye hauchawanike. Chii chatinenge tichiita? Regai tinzwe kubva kuna mai pipi kuti zvakambofamba sei kuti vasirwe mwana uyu vazochengeta mwana kwemakore 3 vasingazive kuna amai vemwana uyu. Mai pipi makadi tiripo edu makadi yenyu. Aiwa tiri nani vazhinji kanobva wanzana nababa juju, ndofunga nababa juju nana mai juju ndo vakawanda. Ana mai pipi vachiri pana mai pipi naika. Yeah. Aiwa ndizvozvo. Kuri sei kunoku kumabvuku? Kumabvuku kuripo zvisingaite. Naika. Sure. Ku Scotland kwatiri. Naika. Yeah. Nacho chando zuva toti chibhozi weather yapakati nepakati. Takutsva. Naika. Aiwa chatonhorwa. Aiwa tinotenda Mwari. Chokwadi. Ndinoda kunzwa mai pipi mhuri yenyu yakakura sei? Inini ndine vana vangu 5 vandakazvara inini. Yeah, vakomana 2 vasikana 3 and then ine wangu ushu andakapiwa naMwari ushu anonzi Princess. Okay. Aiwa tinotenda Mwari. Mwari anoramba achikuedzerai mhuri. Mwari akati aiwa ungaite vana 5 varora vaviri 6. Saka zvine vakwasha vangani? Vakwasha 4. Pfuma dzinenge dzichiuya. Aiwa dzichiuya. Dzinenge dzichiuya but vanhu vanobva vachanzwa zvara vana vakomana. One of the other mai vanoroya. Kana. Mai vako vanoroya shamwari ndiri kuvabata kwese kwandiri kuenda uko. Mai vako vanoroya. Kana mazuva ano kuvakwasha kushongoti wambuya wangu mawani. But manje kuvakwasha unenge wavhura hombe chaiye kuti mombe dzacho hameno zvino zvitoda ukasimba humwe. Aiwa dzoda kusimba humwe. Dzoda kusimba humwe. Because pane pada danga resimbi chaiye. Nekuti ukarora kumoko kadaro zvinodhakwa. Aiwa kuseka zvedu. Tanzwa mama matisvaga mukati pana pipi apa ndo pandine nyaya yandoda kukushera iwo pana Princess mwana wangu wechi6 sekutaura kwamaita mukati ndiwo ndakapiwa naMwari. Saka ndoda kunzwisisa kubva pane mwana wechi6 uyu anova last born yenyu Princess kuti zvakafamba sei kuti zoti nasuno tagara pano toda kutaura nezva Princess. Okay. Chakatika pana Princess taishanda kumazowe Jumbo Mine. It was 2023 sorry. Okay. So tiri kumazowe ikoko takaita pane vakadzi vanongozidaidzwa nekunzi mambuya emaserengeto vanoita zvekuserengeta madhaka kuti dhaga rikasa varume vakagaisa dhaga rikasara vochikwesha madhaka. So mai vaPrincess she's the one vanga variwo umwe wamadzimai iwayo. Okay. So vaiuya inda ndinohama mioyo yangu kumazowe ikoko ndaivo murungu wavo. Vaiuyawo pachigayo vachitsvagawo mabasa vachimawana. So mazowe wayo ndaigara kuHeathcliff sandauya kunoku ndobva ndandina maid aisarawo nevana ndichienda kubasa. So vakabva vanditi kumba kwenyu ukoko muna maid akakura sei? Ndandati maid kacho kachiri kechidiki. Nemai Princess kanokwanisa here kuzosarawo nemwana wangu ndichikupai mari. Kati izvozvo hazviite dia but ndingatokwanisa kusara naye panapa pabasa. Uchienda kwaunoenda ndichisara nemwana papi? Pano pabasa pangu pamba pangu panapa. Kanzi alright iripo. Saka ndakazomunzwira tsitsi ndati alright iwewe musikana ari kumbotaura naye angoda kuwedzera $20 pamari yandomupa. So iwe uchatsvaga $20 madiapers nepojiri mwana toendesa mwana kumba. Because hazvisi safe kuti urambochigara nemwana musango ende zvanga zvisitoriwo safe. Kwaimboya vemabhemba vachivapazira zvimba zvavanorara vaigadzira zvimatende zvakaita zvemusana wenzouso. Okay.
vaivapazira vachipisa vachita seiska zvinhu zvakasiriwo safe semunhu akanga akazvarawo mwana ndandino kamwana kangu kanonzi kaprominent kanga kakaenzana naye kasiyana ne1 year prominent aive negore ipapo uye aive ne2 years ndobva ndati alright tichienda kumva ndakaendesa kumba kuna maid uya achisara nemunaye saka ini ndaisarawo ndaibva ndatora wangu ngati achirege ndichamuwanzirira musikanawo ndaibva ndatora kangu ndaigara nako dhei rekutanga mai vemusikanawo vakauya zvikanzi ndauya kuzoona makafamba bhora takafamba zvakanaka ndaitwa pana changobva kunosiya mwana tikafamba zvakanaka alright ndobva vaenda kubasa kwavo ndobva vazodzoka tamhanyiswa nepolice ndakati dai wangu ne mwana ungashitora samwana zvikanzi chokwadi ndobva zvatopera payo ndobva adzoka dhei rechi3 ndobva anditi ndichakuwanai manheru ndambonoshanda chandikusira mari yeporiji remwana ndikati alright andazomuona futi padhei 4 kusvika nanhasi chakazoitika ndechekuti pane musikana waaifamba naye musikana aingodaidzwa zita rekuti shoti so shoti uya akazouya after mwedzi ne$60 achiti ndapiwa $80 namai vemwana kuti ndikupei $60 ndikupei yose asi ndakambosvikira uku pane kunonzi kwakedha ndakambosvikira mufenzi makedha so pakazomboya mapurisa achibata vanhu ndobva ndashandisa $20 nekudya so 60 iyi 20 ndichauya nayo musikana uyo haana kuzombodzoka ne$20 ndakazongomurimindawo zvemanje ndifunga about 3 weeks ago ndida kungonzwa ndikati hauna kuzondipaka $20 yemwana panzi handizvizive ini yandakatokupai ndiyo yandakapiwa akatondirambira mandatoseka ndikati andada kungomunzwa but haisiriyo nyaya yacho so panewo mai vamwewo vanitewo zvekutengesa ikokoko ndazvaonawo ndazokwira nawo kombi ndaitoendawo kubhendura kubasa ndasangana nawo ndomboitawo zvekukakiya izvozvo ana asirikeni mbonoona kuti ndiri pabhendura ndasvika nditori mukombi ndobva nditi iwe ndiwe ribhozi ndakazongobva mamwe mabviri asingaitewo ikoko kumazuva ikoko ndakutohantiwawo nevamwe vasikanawo nekuda kwemwana aiwa yange isiri hayo nyaya yemwana vasikana vaidananawo nevakomana vemabhemba saka vakazenge vakuti tsvaga takakunetsana katakaita ipapa panyaya dzemari ndobva kuti unditsvaga zvekuda kundirwisa ndobva ndangobvawo zviri smart asi hazviri kuti handitadzi kudzokera kumazuva ndaitodzokera but vanhu ve vakazongoitawo mhosvawo dzavo vakomanawo vakanzi vauraya vanhu kudidi ndobva vatiza vese bva vabuda munzvimbo saka ndakazongoramba ndichingota se ndichingoenda asi mai vemusikana ndinobvira ndasangana navo saka pakauya shoti ne$60 amuna kukwanisa kumubvunza here kuti shoti ndakamubvunza zvikanzi vari kupurazi kwababa vangu vari kukuwachibagi so vanopedza next week ndo mari yavo yepei kuzochimubvunza zvikanzi handizivi shoti uyu ndine kuzongoti kuparara kwemaaudio neini but pandakamboenda kupolisi yeQuitcliffe ndakatombovanzwisa audio yaakambondisendera ndavanzwisa audio yeye ndobva vanditi munhu uyu anenge anekakuziva asi anekakutya kakunzosataura kuti ndiripi nekuti ndakamubvunza kuti zita remai vemwana andirizivi munhu wandaingozoti ndimbuya wemaserengeto ndobva anditi zvoni anonzi Lydia senemu haana kutaura akati handizivi mwana ungaite ruzivo here kuti mwana akazvarwa musi wani zvikanzi 8 September ari kutoziva aiziva zvese izvi but handinozoti aiziva hawo ndazomusendera audio nchiti wakazombovaona here zvikanzi ndiri kutovatsvagawo ndaida kuti ndaida kuti alright ndobva atochinja nyaya kuratidza kuti paive nemunhu background kwake aitotaura naye muudza zvekuita kana kuti kutaura haana kuzombotaura abva angokata nyaya audio yona ndakazoichengeta ndibva ndatozomboenda kumapurisa pana anonzwisa vamwe paHeathcliff vanonzi Constable Slim ndobva zvikanzi munhu uyu anotonga ari kuzivawo asi rege timbosiya sofa hapana problem mwana asi urwara akazonochawaonawo munouyawo zveshuwa makambouyawo panapa asi kupolisi havana chavakandipa chinoratidza kuti ndine mwana kana kuti mwana akazoitawo problem mangwanawo ndokwanisa kuzodzokera nchiti ndakambouya zvakafanira ipapa ada kusimudza nyaya kuti abirwa mwana ndokona kutosungwa because zveshuwa kupolisi ndakaenda asi handina chinoratidza kuti mwana zveshuwa ndakachengeteswa kana kuti munhu akatiza polisi havana chakandinyorerawo chinoratidza kuti in case of mangwana mwana anongononzikwa nemuri aenda kuchikoro mwana ndiri kuendesa kuchikoro anoenda kuchikoro havana kana chavakaratidza kuti mwana akazoita dambudziko
ndobva ndazoendawo kumabvuku ndikavaudza kuti ndakugarawo kuno kumabvuku ndauyawo nemwana in case of mangwana ndikatomboenda naye ndichida kutoti ndakukurirwa mwana udoenda kuchikoro murume wangu sofa mara hana zvinhu zvakatoomawo munhu anoitawo zvekumaina izvozvo zvinomboramba pane pamwe pekuti munhu anomboenda kusango zvichiramba zvanga zvakundikurira zvichiwa ipapo mari ndisisina yekuti ndoti mwana anodyei kana kuti zvazvakaoma taimborara nenzara nemwana uyu tichingomuka makuseni tichingotarisana mwana uye asina kubvira akambondiudza kuti mama ndine nzara because kamhino kane kango kakungonzwisisa kana kuso kekuti kana mwana wangu asvika pamama mwana wenyu makamuregerera amumurove sei enda ndisana ndambomubatira shamu kuti ndomurova kana ndamubatira shamu pamwe nhau dzeweti ndaona kuti kakuta everyday nombokabatira shamu saka zvinhu zvimwe zviya zvekuti zvakasvika pakundibata ndikadzoka ndapolisi ndikati inini mwana adaenda kuchikora ndamari mwana ada chikafu zvakundiremera ndakungoda kumuendesa kuofaniri ndikaenda kupolisi vakati muzouya muzoenda kuVFU ndaenda kuVFU vakambondikanzela vakati mbodzokera kupolisi yekumazuwo munotaura nyaya yenyu so ndati tina polisi yekumazuwo wandoenda chanjadya ndochachadyawo kana chingorana nenzara mwari wachazviona kuti zvecho hatina pandangozviginwa from there havana kuti chavakandipa chekuratidza kuti okay takukupewo kabepa aka kakanyorwawo zvakati kana chinhu chemapurisa mangwana zvikazonzi makaba mwana toti aiwa vakauya pano vachiti ndakasirwa mwana so svika izvezvi handina problem ndakazongosangana namai vayo ndazosira nyaya chiparo tichienda kubhindura kandi iwe ndiri kunzwa kuti wakada mwana iwe kaenda naye ndakada mwana ndozvakazondipa shungu yekuti nditsvage mukoma Kingsley Mapopo kuti nyaya inosondiremera mangwana anogona hake anogona ngonyipa handina kuripota asi mwana wangu anga akabiwa inenge iri mhosva inogona kuita mhosva kwaari kuti hauna kuripota egoita mhosva kwandiri kuti ndakaba mwana of which mwana handina kuba mwana wekubiwa achengetwe zvandakaita izvi mega makatarisawo mwana hameno ndo zvinoitwa mwana akabiwa ere kuti anobatwa zvakashata handingazviti ndiri 100% pamwana nguva zhinji nendistoripo nechitoshingirira kuti mhuri idye vana vavararama naiwo wacho waono something ndo zvanei ndichivavarirawo saka kaishu kekuzosimudzika kekuti akazotoona mai vava akati mai vava vakatondibira mwana wangu tototsvaga so that mukadzi wendi kavanda muti ndandichikukumbira iwo mother mukamuona mumuti no iwe munhu wakakubira mwana ka ndakamuona pana 4th apa anotengesa airtime handi unotora mwana wako ndatomuona ine mwana izvezvi kana mandifonera ndouya zveshuwa pana 4th apa nemwana kuti handi tobata mbavha yakaba mwana tiendese kumapurisa hatidi kushedzera vanhu tiende kumapurisa uchinotaura kuti wakabirwa mwana nenzira yakaita sei wakazombodzoka here ukanditsvaga pandaive inini ndina mai vandototaura navo variko kumazoe vanonzi mai Michelle vanotori nenhamba dzangu tinotokomuniketa paWhatsApp tinototaura vanongonditi handisi kumuona vakatombondiudza vakati iwe munhu wako ari kunzi aonekwa kwakati asi haana kumboonekera zvenguva yakareba abva atobvako ati handina zvakaona zvandakataura zvaizvezvi hangu handina dambudziko mwana ari kwanisa kudya mwana ari kwanisa kupfeka ndaida kuti kana vhidhiyo richikwanisa kutenerera munyika yese kuti mwana wako aripo haana kubiwa ende nhamba dzangu handisi kuzosiya pano muchasiya dzenyu achakutsvagai imimi mokufonerai mochizomupa nhamba dzangu ende maita make sure kuti ndiye here achazviintrodusa zita rake kuti anonzani akasiya mwana gore ripi ende munhu wakasira mwana wachona anga ine murume akaita sei ndaizikamwa nokuti amai ani nekuti handichatauro ndaizikamwa nokuti ndiri mai ani unyatso confirm kuti zvecho amai avaizikamwa nokuti mai nhingi ndakavasira mwana nechikonzero kuti ndichadzoka chakazoita kuti tisadzoke chacho chii ndo zvatini takuda kusiya because kanyaya kakusimudza kekuti afamba taura ndakaba mwana handambomubira mwana ndakatori ndiye akadhisapiya neubenzi hwake akaenda pamwe inhamo here handizivi pamwe akaona kwandiri kuri right kwanga kuriwo rightwo zveshuwa kundizira because dena ansiri munhu ari right pamwe mwana dei akasangana zvakasangana nazvo nezera rine mwana ka ari umwe munhu ka ndaingoti ndichamuendesa kugrade 1 ka 1 ane 6 years kana 7 because handina mari vana vangu pamwe pacho ka vanotoenda kuchikoro vasina lunch box asi I make sure kuti mwana wayo anoenda kuchikoro ne lunch box even my neighbors angu hapana munhu anoziva kuti azi mwana wangu havanditodi kuti vazvizive chero kuvabvunza vanhu kuti naimi mwana uyu mwana wana unotoendwa handina kana munhu wandakaudza kunyange vanhu vandowirirana navo koma wangu vari mumagara kuSouth Africa vakatanga kuzviziva izvi zvindauda kutokuudza izvi kana naiwe
saka wainyepera nematwins ndakatonyepera nematwins prominent naprincess vakatoziva izvezvi kuti asi ndakuda kuti buditsa nyaya takati asi une mwoyo wakaoma ndikati maizomusarudza maizomuvenga kana kuti asi mwana wehama yangu chokwadi ndochokwadi ichocho ndiwo mamiriro akaita nyaya yacho. Ndida kunzwa musi wamasirwa mwana namai ava po vakazodisappear murume makamudza kuti chii? Akazvigamuchira. Ndakangomunzwa conversation yenyu muchisangana makabata princess apa mune vamwe 5 neeconomy ndikati shamwari ndo zvatoitika mai vai havachatowanikwi. Saka mboti angatimbomira pamwe vanodzoka sinzi musango pamwe munhu akasungwa ketimboona ndo pakazoita musikana uyo kuzouya ne$60 uya zvanzi andowaona kuti munhu anorangarira achadzoka ndo pakaita pekutanga nepekupesera asi vakambosvigamuchira. Handizozivi semunhu akamboenda kusango kaenda kusango ndine mimba yechikomana chidiki ine 3 months kusvika ndisununguke mwana ana kuuya ndikazoita kumutera nemwana basa kwake waishanda ndichataura hangu ndiko katera naye ikoko kanomuona ndikasvika pakudzoka kuzochitanga kuuya kubva gore iroro rasiwa ushu 2023 kuzochidzoka tata kutogara pano topakazodzoka muna January akuda kutobhadharira vana school fees asi akazongofarirawo ndechekuti akabva akabhadharirawo school fees yacho akakatengerawo uniform kakaenda kuchikoro nevamwe saka ndakaona kuti maybe kubatikana kwandi aishaya handisiyi handizozivi kuti zvazvakamubata here kuti kumba kune vana hobho asi zvekutumirawo mari shoma yekuti otairarama zvekuti haangarima wani but bvawo ipapo zvave naniwo takukwanisa kuchengeta vana vakwanisa kudya zvavanoda nenguva yavanoda asi chanda kungokumbirawo kuvanhu kuti anozivawo kune mukadzi handina hangu picture rake handizive kumusha kwake asi nyaya ndakambonzwawo ndeyekuti aive nemwana aidzidza kuGlenview but handizive kuti kuGlenview chii mwana waifanira kunge akanyora grade 7 2024 last year 2024 ndipo aifanira kunge akanyora grade 7 yake so mari yake registration mwana uyu yaidiwa 2023 iyoyo ndipo aidiwa mari yaikuti aregister grade 6 aregister grade 7 pagrade 6 so pana mai vaita zvekubika sadza kana vachazoonawo vhidhiyo vainzi mainono ndo vainzi vane nhamba dzemukadzi aichengeta futi mwana iye anonzi Amina vaiti hanzi mwana anogara nemukadzi wahanzvadzi yangu musikana wacho mukuru akangomudhamba futi akatiza futi hanzi kuGlenview saka handizivi kuti papi pacho Glenview kwazvo kuti kana vachizokwanisa kuzivawo mai vaAmina vacho Amina naprincess vachatsvaga panhamba dzenyu mimi saka vana ava even masenemi ava hapana ari kumaziva hatizivi kana kuchikoro ndakangonzi ti princess ndakavatsanangurira nyaya yangu svanzi princess zvanga zvakakomerai zvakadii kuti muende kunotsvaga nzvimbo tozoti pamunoenda kunotsvaga nzvimbo paya munosvika munzi mabhete evana chakati chevana zvakatooma because mwana uyu vamwe vake vese vari kuenda kugovernment iye mwana uyu ari kutodhura because anoenda pakaprivate school kacollege kanotodhura kanotoda mari yekuti kanotoda 15 yechikafu koti 25 yeschool fees pamwedzi panotodhura because haana bhete ndiachitozoti ndichazoonondobatsirikawo sei kana chitosowa bhethi nemutemo handizoti zvinofambiswawo sei zvangu aindewo pagovernment school because ndendichikuwara mari yacho handiikwanisa kana unomutsvagira nzvimbo ndonomutsvagira nzvimbo panoda bhethi racho handikwanisa kunge chimutoresa because mubereki wake mupenyu hatizivi kuti mupenyu here ndakafa but mupenyu nekuti ari kutomboapi achidisappear saka kubva ipapa munozombonzwa kana information kumaini ikoko kuti kana baba vemwana vazombouyawo kana hama kana chii? Hapana, pana mai vaibva kuchitungwiza vandakatombozobvunzawo ndikatoti nhai mama munhu uyu ndimaiti makambomuona kumasasa maini iri kumazowe futi kari zvanzi akauya nemwana ine 3 weeks musana achiita zvekubika sadza mwana ari muchechecheche akamboita zvekubika sadza kumasasa maini ndobva azongobvawo kumasasa maini ndofunga chachati kurondo pachachane kuma2 pandakazochisirwa ipa ndo pachakazosarawo
saizvozvi kusvika ni 5 hapana 00 hapana. Ndazwa muchiti pamakatanga kuenda kumapurisa muri kuHeathcliff ndira kunzwa pamakanoripota nyaya iyi kuti ivo vakati chii wai vasina kukupaiwo chibatiso chekuti zvichida pakazosimuka nyaya nokutozoti madzimai akawanda pavanoita nhau idzi vamwe vanotorasa vanouraya vorasa vana vaya vamwe vanongosununguka vokanda mungava mutoileti vokanda kana pano panze apa votodisappear. Ndoda kunzwa kubva kwamuri kuti chakaita kuti mapurisa asakwanise kukupaiwo kapepa kebatisa nekutozoti vana avo pavanokura anogona kuzotsvaga nhoroondo yacho kuti vabereki vangu varipi, chakati changu chiripi, dzinde rangu riri kupi. Chakaita kuti vasakupewo bepa rekuti kana mangwana mhepo dzazosimuka sekusumuka kwadzakuita iko zvino kuti makaba mwana ende mune musina proof hapana anokumirirai kuti chokwadi vanhu vanongoti aiwa vanhu vekumaini ndofunga vanhu language yavanoshandisa nekuti vanochekeresa vanhu. Saka chakaita kuti vasakupewo pepa unoratidza kuti aiwa zvichida chokwadi mwana uyu makaitawo kusirwa awo mukatozowana simba rekunoripota mapurisa vaiti kudii? Hapana zvavakataura, vakangoti alright tichiongoona kuti sei handi apa hamuna problem. Ndikati aiwa handina problem. Zvikanzi alright it's fine. Saka timboti pai nhamba dzemunhu wacho wamuri kufungidzira kuti ndiye ari kuziva kune munhu, tikavapa vakambofonerana nemapurisa achivarambira kuti handizivi munhu iyeye. Ini ndikamufonera kuti kwemaipirei mapurisa nhamba dzangu, kati taingoda kungokonfirma chete kuti ungaziva were. Zvikanzi aiwa musape mapurisa nhamba dzangu. Saka ndopa zvikangopererawo. Inini ndaibva ndazviitirawo nungo because zvekuti ndirambe ndingofamba zvichikwadi ndanda kuita usimbe kuti unoenda handiti uchifambira nyaya dzacho wobva vakuti alright munozodzoka kana kuti mangwana apa ndaitovawo nezinhumbu zombe hombe ndasingatombokwanise kana kufuramba ndingofamba. Saka ndaingozviitira usimbe dzimara ndazouyawo kunoku ndazoendawo kunoripota futi same vakati mbudzokereni nyaya yacho kumazowe. Ina handisina business kumazowe, handisina chamboramba ndichingoenderawo kumazowe kuti handi kudzokera kumazowe. Ndakabva ndazviitira futi usimbe ndikati kana ndichingosungwa ndakaba mwana ameni ndongosungwa hangu asi chandakasungirwa mwoyo wangu chanenda kusungirwa mwoyo wangu chena because unoramba uchingofambisa ende mazowe yacho ndakandzokera mazowe ndaitotambura ndasina kana mari zvazvakatooma ndandichitotambura kuti ndikakuleta kuti mari yekuenda kumazowe kukwira kombi nekudzoka kunoku zvakatooma ndandisitorina kana pekubata kuti ndodzoka kuti ndaitokakuleta kuti $6 yekuenda kumazowe nekudzoka ndikatenga 5 kg yehufu $3 nemuriwo wekudya 3 days takatevedzana panoperawo 5 kg nemhuri yangu. Ndo zvanhu zvandaitoona because ndandisina simba racho kuti ndidzokera futi kumazowe bodo ndikabva ndangosiyana nazvo. Tozoti madzimai aya anenge achiita zvechingerengetwa vanenge vainewo kana kuti munhu wavanenge vachishandira panzvimbo ipapo hamuna kuzombokwanisa here kana kuwana information iyoyo kubva kune vanenge vavapinza pabasa iri? In fact havana munhu waaiva employer such kuti vatowo pabasa. Maemployers acho aive isusu because ndaivewo nemakomba angu andaisponsor waibudawo mari mazuva iwaya. So kwakabva kwaitanga kuti mapurisa matombo asasakwanise kubuda because pavanenge uchisponsawo ipapo vanenge vati matombo aya anoendawo kusvika zvevaridzi veclaim because ndinenge ndisina claim ndaivawo pegawo mukati memaclaims avo. So ininiwo ndaiti ndingakwanisa kuwana mukana wekuburitsawo matombo muclaim muyamwe ndopandaivaidza vasikana because vashandi vanga vari vangu vaiita basa iri varume vanga vaiita izvo vaichera ipapo vanga vari bamunini vangu nemurume wangu neboys. Saka vaiti vakauya nematombo aigona kuuya nepickup yavo yakazara. So ndaibva ndatora ivo mai vemusikana nevamwewo vakadzi tovapa basa vakangopedzawo topanana tumapercentage twataipanana navo vobva vapedza. So pangu apa vaiuya almost every day because basa raiwanikwa every day pamba singashaikwe basa. So semunhu wanaingonzwira tsitsi mararamiro aingoita mukadzi uyu ndasingade kutombode kumushaya ndasingade kumushaya munhu andaitongopa sometimes ndaitomupaka kuti mari because vaizodzokorodza madhaka vari 2 pachidhishi 1 chavaishandisa ndaibva ndangoti mari yabuda ipapo ndovashare ndaivashare ini ndaingoti divided by 3 pamari yabuda pakabuda kana kuti gram 1 mazuva gram raibhadharwa $40 ndaibva ndangoti divided by 3 vanhu ivo neni wacho pambacho ndaigona divided by 2 because of ivo ndaigona by 2 pakabuda $40 2020 ndasasamo mukati because ndaimunzwira tsitsi kuti ndikati by 3 anorarama sei ndaingosiya zvakadaro. Kuhama ndanzwa kuti even kana sisi nyaya yevatozotanga kuinzwa ndofunga mazuva 3 manaya
vadzokawo Joni kuti aiwa Pipi uyu ndo mawira akaita pamusha. Ndira kunzwa even kuhama dzekwa murume wenyu kuti shoko iri ndakatombozviziva ava vatozvizive manje avo ndo vasingatombozvizivi kana aina ndakatombovaudza vamwe sisi vangu vatoruka doma futi ndakatozovaudza muna April. Muna April wegore rinori tatoenda kumaprogram atataenderawo ndo pandakazovaudza kuti ndine mwana zvikanzi tataudzwa edu nemakuhwa vakaudzwa nekamukamunin'ina kangu ende kamunin'ina kangu ndatokanyepa kuti mwana wemurume ndakazomusirwa neNaAmai vake. Hama dzamwe dzangatozuza kuti mwana wemurume wangu ndo zvandakazongodzudza because ndesingade kuti mwana uyu even tikanzi kwakati kune program iriko uya ine vana venyu ndomusiyirana ani hapana munhu ndokwanisa kuenda naye kuti mwana wemurume wangu ende iye akatozvigamuchira kana murume wangu anewo vana vake vahombe atozvizive musikana iye kuti mwana aziva mama aziva didi ende kana achitopi mama ari sei Pipi ari bhoka ende kana achitotenga zvinhu anotongoya nezvinhu zvakakwana kudena ndakamuudza ndomawanira ndakamuita aizozvikwanisa here aigona kuuya nemazepe 4 asingakwanise kuuya nerechi 5 saka ndikangomuudza kuti mwana wadhedhi chete ende dhedhi vakazvigamuchira akambovabvunza nhai mudhedhi shuwa mama wamboita mwana vese ava mozouya nekamwana kenyu zvikanzi ndo zvinoita varume uchazvoonawo kumereji havana auradza kundiopoza kuti wamuudziri chii mwana izvozvo because zvinhu zvinogamuchira ati handingamboti mwana wangu wandikanotsvaga inini hazvitambirike kumwana asi sakanzi mwana wadhedhi zvinoitambirikazvigamuchira ndo maitiro andingangozviita pahama dzababa wacho hapana kana 1 anozviziva kana hapana kana vanin'ina vangu vamwewo vazhinji vacho vachatozoseka kana vakazoona vhidhiyo kuti asi une sikireti yakaoma kudaro vakawanda vanin'ina vangu vamakokana Heathcliff avazviziva vanotongozoti mwana wababa izvo vanotongoziva izvozvo havatozoenda ndambovaudza ndinovaudza zvimwe zvakadzikadzika but zvemwana ndambovaudza zvakafanana neumwe munin'ina wangu ari kuHeathcliff aiti akatenga hembe aitanga kutengera ushu ozoti Promi aingovatengera sematwins hapana mwana waisarudza asi dai anga akazviziva kuti asi aitorega maona zvakakukosherai zvakadii kana kuti zvakanakirei because vanhu vati musakipe masikireti but ndikuona sekuti sikireti iyi yaPipi maona zvakakunakirai sei imimi saamai kukipa kwamakaita sikireti for this long muchiwirirana baba kuti aiwa zvino mwana uyu semhuri takutoti mwana wedu nekuda kwekuti even tikada kutarisa mhuri vana the moment yavanongoziva kuti uyu mwana wababa auya kana kuti uyu mwana waamai wavakaita nemumwe murume asiri baba vedu ndofunga kuti ukama hwevana hunogona kutochinja pavariwo vana maona zvakakunakirai zvakadii kubatanidza mhuri yenyu musingati mafugura hapwa uye community ikaziva nyaya dzakaita seidzodzidzi moto unenge uchibvira maona zvakakunakirai zvakadii kukipa kwamakaita shoko remwana ndoona zvakandinakira pakuti zvinhu zvinoita kuti mwana wangu asazosarudzwe nevanhu ndochechitanga unogona kuti ndoda kubuda wasikana ndisarirewo nevana muchinditarisira vana vangu anogona kutorariswa ega vakadzi tine mwoyo wakaoma dzimwe nguva kunzi iwewe ndanorara mumba otora vangu mangwana unozonzwa kuti mwana akarepwa hauzozive pamwe anogona kutitsvagira mbavha kuti iwe ndimuri kutenga vana pane mwana aripo anogona kutomuti taimira kamwana kakapfeka trouser repepo nesheti yellow kanonge achibva kuchikoro bata inini ndotopinda papama1 ndonoripota nyaya chinchititi saka zvinhu zvandakangoudza kana handifi ndakaudza munhu nyaya iyoyo kuti mwana ndewani anditaura ndongozvizivira inini mwana mangu nemhuri yangu musikana wangu mukuru watatuma cheya uya ndiani kakuziva but kakuziva kake ndinotokagura tasazivisisi because ndotomudza ndakakuti mwana ndewani akaita kakumupopotera kakumuita rafu ndomudza kuti saka akasiyana ina Sicily because Sicily vana mama wavo uye ana mama vake imi mundiri mama venyu ndikazorwarawo ndikafa uchanogara namama wauyu kana mama wali ndopaanozoona kuti saka zvandiri kuita izvamahwani saka kanobva kazvidzora kanochinatsoona kuti aiwa adzoka akuratidza kuti akuda nezvemwana manje asi tingati chii makazvitarisa imimi chakuitika mazuva ano ndofunga vazhinji vanototi kukura kwatakaita taingonzwa kuti ukarova mai unotanda botso
Iwe ungatuke mai unotonzwa mai vangu vakagara vachiti akomana munoziva marwadziro anoita nhumbu here imi. Aiwa muchazvionawo makura. Zvekuti iwe unotongokura uchizoti ndofunga nhumbu iyoyo unogona kufa nayo. Wozoona mumwe munhu anosvika pakumonya mwana wacho, kumurasa. Mumwe anotosvika pakumuuraya, omupisa, omurasa zvakare. Kwete vamwe vanongomusiya mubhazi. Vamwe vanotongomusiya sekusiya kwavakaitawo mai princess. Kuzosiya zvitorina nozongosiya munhu mumaoko akanaka. Saizvozvo kuti haana kubvira akamboita dambudziko kumubvisa hembe hapana panoratidza kuti apa ndakarohwa mama apa ndikakuvara. Mwana anototi chero ndichibva kwandinenge ndichibva kana kuti denda tombokutsonyai tichiri kure kuti ako kari uko maiona speed yakaivhura kuti chirega ndifambe netsoka imi endai handikanga kamira apa aitotera kachima mama mwana anobatwa rafuka anopusa kuti vauya kani vai vanondinetsa. But zvakada kuti kungochema kuyema anoyema zvimwe zvekuti zvekuti dena ndiri umwe munhu aiti aiwa ndizvikwanisa anoyemesesa ipapaya zvekuyema zvekutotaura kuti neni handisi kuda kurara namaisi pasi anondibhutsura anondinetsa pedzisira ndotomuti chikwira urara akabva unogeza akada kuti neni handisi kuda kutsika pasi toda kukwira pambedhi mese ndikwidzewo pambedhi anotokwira anoyema zvekuti pamba ine kutarisa kuti ndinombosiyana nazvo. Asi mazuva ekutanga ndaimboita hasha because mwana anga asikakwanisi kutaura daita puu aizviitira magumbeze paiko ndaibatikana ndaimborova kuti iwewe mapuu mablankets ndaimborova ndine kurova kweshungu kwehasha kwekuti asi mwari makazviitirei nevana vangu muona kuti oya umwe anodai futi ndaibatikana asi ndakazozwa kuti Mwari everything happens for a reason. Iyi ndiyo reason. Pamwe pacho pamwe denda itofa nenzara. But Mwari wakaona kuti hazviite kuti ugare urambe uchiloja. Zvimwe zvikonzero zvemwana iye zvimwe hatingadedi kuzozvishambadza but zvimwe zvakaita kuti tigare tiri zvatiri zvino nhasi. Otherwise ndiye mwana iye. Kune vamwe vekuti vakasirwa makomborero akadai sekutora kwamabhedha kuti unotoona wega kuti mwana ana kugara zvakanaka anenge achitosarudzwa mumhuri sekutora kwamaita kuti mafunctions unochinzi aiwa kurudi vana vamhofu panapa avana samaita ava vaendesei kupi vaendesei uko zvekuti mwana anotokura mental health yake inenge isinokutozvaona but mwana uyu vari ngoti hava vanogara naye but pipi hana mufaro akangoneta neta mwana anenge achita sei anotoonekwa achitya kuti mai vai vanondinetsa vauti. Ndira kunzwisisa mama zuva ramakazodza sisi nedzimwe mhuri shoma vakazvigamuchira sei? Zvakafanana sisi vari kukadoma vanga vatoudzwa kudhara nemunin'ina wangu ari kunoko kuti saka vanhu vakambodaka kubatikana kuti saka akazofa mwana achaita sei ndikati ndikafa achaita sei tomboti ndindatanga achaita sei achaenda kupi kachengetwa nani mwana iye asi kana ndichingoripo iye akafawo ndotangira ipapo mapurisa anozviziva ana mama vangu vapoti ndichatora ngozi yewe yowe vabereki vanotaura vanenge vachibatikanawo kuti ko sei wazoshinga kudaro but ndiite sei wega wega ndakambozamawo zvinoita kuti pamaybe mbofonera vechild helpline kuti ndibatsirewo apo zvinhu zvakandiomera ndaitotambura ndaigara ndingochema kuti saka ndiite sei pamupampa munochinesa kuti takuenda norara hatina chatadya takutonokodzera ndaimubundira kuti mhosva yako ndeyei iwewe wasiiwa 1 2 waraswa nenzara vangu tomboti vari kufira yangu Mwari wamboti dambokupanishira vana vako vomborara nenzara because nemhosva dzakati ko iwewe ndidzei zvaindibata asi but ndanguzvidzoti zvinodarika ana mama wangu vamboti ukazofa mwana iye uchazviitira zvinhu zvako wega ndongozviitira vabereki vanenge vachitya zvinhu zvanei ndakangotangawo ndega vamwe vanokudzawo nhoroondo kumusha kwedu uku pane mwana akazonotorwa akachengetwa akakura mwana iye akazobata demo akati ndaenda kudzinza rangu inyaya dzakaitika kwandiriwo dzogona kutadza kuitika anogona kutongokura vanhu vane nhoroondo dzekuti kumusha kwedu kwakazofa mwana akadai akazofira musha akazomuka yangozi katanga kupedza vana havana nhoroondo dzekuti vakazokwirawo ndege nekuda kwekamwana kavakachengeta avanhu havakwanisi kuudzawo nhoroondo idzodzo zvosiyana kana akazomuka akaroona vhidhiyo akachiva chazora mwana wake handimurambidze but ndinongotya kuti next time achazomusiya mumwe munhu akaita sei because munhu asina shungu nemwana kawo nevana hana shungu nevana because vatoo 2
Zvakafanana kuti iwe munhu chaiye kwakazvara mwana wako kuenda kubasa makuseni chaiko otherwise nomufunga ka 3 kana uchitobvumirwa kubata foni kubasa unofona asipera sei mwana ari sei hasi kunetsa here what more kungosiya kungoenda pandaiwanikwa chaipo ipaziva ende kana nanhasi akandida munhu uyu anotoziva kwekuenda chero akazoudzwa nehama kana kuti takazoona vhidhiyo remunhu wakasira mwana ivivi uri kundiudza kuti wakatadza kana wakaenda kumazoe wakatsvaga maimishi ukavashaya irewe wakatsvaga maimishi ndina hanzvadzi yangu iri kumazoe inonzi Mafana wakatsvaga Mafana ukamushaya here kuti sisi wako akaripiwe achindida chaizvoizvo aimbondishaya nefu hazviiti haitombondishaya aitondiwana but serious shit ini sometimes ndinofunga kuti ibasa zvakare rana baba kana mhuri yekunenge kukazvarwa vana kuti vamonite kuti vana vanenge vachigara papi zvakafanana kuti sekutaura kwamaita kuti mudzimai uyu maimunzwira tsitsi zvikuru asi vana ava vangove vega vana vaitwe nemunhu mumwe chete vanenge vaina nababa kunenge kuine dzimwe hama vana bamukuru vana tete vanani vanokwanisa kutoziva kuti aiwa kana zvinhu zvakaomera muroora ngatitorei mwana tigare naye nekuda kwekuti mwana ane 2 years ungodya sadza asiyana nemwana ari pamukaka kuti tinongochiti maiwe zvino akaenda hatina mombe hatina chii tinomupei mwana uyu asi kune vamwe vana vekuti vabereki vanogona kutofa vari pakuzvarwa zuva rekuzvarwa kuti hatozive mai vake asi vanotokura vana ivavo vachengetwa nehama ko chinozoita kuti vamwe vana vasiwe kana kuti maoko sezvakaita imimi vekuti hamuna kana ukama nemwana kana mutupo wake mwana uyu hamuzive izvo mimangoti madhuveka madiko sinyoro nekuti mutupo wemwana hausi kuzikanwa zvanga zvakadii kuti hama dzitemuonera pamwe ko vana vanenge vachionoti aiwa chokwadi zvinhu zviri kurema muroora enda hako kumaina asi mwana uyu tisire tichengete kana kusina vana gogo zozoti vana gogo ndovane mwoyo uyu vana tete zvinogona kuti kwendi nemhuri yangu ko inini ndozodii asi vana gogo vanogona kuti aiwa tipenyu vana titese tichengete zvakadii kuti vabereki vaite muonera pamwe chuma chemuzukuru nehama toziva kuti madifference anenge arimo mukati memhuri but vana manje kuti vazongosiwa iko zvino hama dzisi kutomboziva izvo vanenge vakanzi ndakamushaya akabiwa izvo vanenge vaine muono wekuti mwana akabiwa iye mwana akasiwa zvichataurika here wadzokera kumusha kuti ndakamusiyira hangu maimishi kuti tora henyu mugare nemwana zvinhu zvinenge zvisingaita sei zvisingaiti zvakanaka kurudziro yenyu imimi kuna NaAmai vanoita mabasa kumamaini vachineglecta tiribosozori kumamaini kunoitwa zvakasiyana-siyana vamwe vanogona kuenda ikoko vatsvaga mabasa ari genuine but unozopedzisira makutengesa muviri kuti uwane chekuchengetesa mwana kurudziro yamukade kupa kuna NaAmai vekuti vakaita vana vakana vatadza kuvachengeta zviri nani kuvaendesa kumaorphanage kurudziro yaminayo muzuva ranhasi takatarisana nedambudziko ramakawirwa naro rekusiyirwa mwana ane 2 years achiri kutoda care amai ndeyekuti kudii ndongotiwo kune vabereki especially vari kumamaini ivavo vakafambira especially basa iroro rekunoserengeta because mwana anotanga achinotengesa anotanga achiva nehembe nechikafu pedzisira kuchiva kuserengeta because kuserengeta kwacho kutori nemari zveshuwa wachiva kuserengeta kuya vakomana vachakusirai madhaka vaya vachakudai makuita zvemujolo haucharangarira even vana vakasiya kumusha haucharangarira even vana vakasiya kuno kuHarare wakungoti chero zvazvaita wakungokoshesa izvo ikoko zvakafanana nemufananidzo watinawo panapa kuti haana kukoshesa mwana munhu akaramba achingotedza masango chete akaona kudya kwake kwesadza redhora rine nyama zveipapo ipapo zviri bho nekunwa mirinda ye50 cents akaona zviri right because mari iyoyo haishayi pazuva saka zvinhu zvinova zvisina kunaka kana aona kuti hausi kukwanisa kuchengeta mwana wako endesa kuorphanage mazuva ano nemumiriro waita nyika iyi nekuoma kwakaita even musango macho kumamainzi kwacho ndinoenda kun'anga ndotitsvaga kamwana kausina kukama nako uye nemusoro wake ndinotora kawacho ndizoti asi wangu ndoendesa musoro wacho ndoita hangu mari but handina mwoyo wakadaro nemwoyo wekushingirira nemwana uyu munhamo nematambudziko ndine mwoyo wekushingirira ndakashingirira kubva kure kusvika izvezvi sisi vangu vari ukadoma she is my witness vakauya apa ndakapedzera kutengera prominent hembe rini vanokuudzai kuti ndo benzi ramai apedzera kutengera mwana hembe kudhara kusvika vazouya kuno ndakambomutora
Vavadzoka vauya nemurume wavo kuchipatara vakati VeMwana mabva musi kuchengeta mwana zvandoda mukawandirwa ndobva vatora mwana vakaenda naye akaenda asina hembe tangosangana muchano wangu kuti uya naye ndimbomuona taenda mutauni vamuona mubva vati ndipei mwana wangu hazvisiri zvandakamusiya akaita izvi mubereki ukawandirwa nevana unoita confusion uyu anoda ichi uyu anoda ichi but ndikakuradzai hembe dzemwana ushu chero iye ari kuti akabirwa satani ake achave satani mukati meupenyu wangu ndinombofunga mweya kuti musi wandichamuona ndichangomugrebha ndoti mbavha akarohwa ndozochimuregai tozivana ndine shungu dzodzo mwana waya nehembe dzakanaka kwete dzekuti anzi chichi kana kuti chii handina munhu wandikamubatsira kuti aimbewo hembe dzemwana wangu ndokumbira dzevana vangu kuvharidzira ushu chero ndikakuradzai kuti maphotos eChristmas elast year soka vana vangu vanga vasina hembe nyowani ndakutengera vana vangu hembe dzinyowani ndanguvagadzisa musoro ndikavaudza kuti munonzwisisa mwana wadhedhi uyu afanira kugara asina hembe dzinyowani uyu ndiye mwana wadhedhi manje anofanira kugara nehembe dzinyowani paChristmas nebhutsu dzinyowani imi mese handisombokutengerai kusvika vakati mama ini ndoda hangu bhutsu dzinyowani hembe ndopfeka yandakashandisa last year yandakashandisa pagraduation mukuru akati inini hangu hembe bho ndine dzimwe dzandisati ndapfeka ndoshandisa idzodzo tengerai yenyu mwana wadhedhi ndiye ega ari 1 anga nehembe dzinyowani 1 kubva kubhutsu kusvika kumusoro nemoyo wokurwadziwa kuti pamba pataigara kuHeathcliff vaitongoziva kuti avazi vana vangu bhosi pandakanotsvaga imba ipapo ndakavaudza vana vangu vandinawo ndisingazoni chazosangana nemwana ushu saka vaitongoziva ndanga ndakavaudza chokwadi but ndakazvidza kuti nzvimbo yandichaenda iwana hakuna benzi rinofara kazviziva ende hapana anozviziva saka ndo vanhu ndakangoti vanhu vanozofungei vepamba patinogara kana vemuraini ratinogara bhosi vaitongozviziva ndakabva ndangoti ngaangoshongedzeka kupfuura vamwe ndakangoshongedzeka kupfuura vamwe vese zvinova zviro zvemwoyo wangu kuti handidi kukaona kachinyaya kushungurudzika handidi because mwana hatizivi kuti paanogara akafunga akati zii pamwe conversation yaari kunzwa pane 2-3 zvaari kubata saka hauzozivi kuti paachavarairwa pai pfungwa dzake dzichafungei handidi kuti azvito zvakani afanira kungozoti ndi mwana wadhedhi chete ende vanototi vakafona kuti mwana wangu princess aripo here havaregedzi princess dautaura newe ndikuvigire chii aiwa anotaura zvaanoda kana 10 chikenini pizza zvese vanoziva anotaura zvinhu 20 panguva 1 saka havaiti havo mistake saka munhu anonyatsozva ndina mama vangu ndina dhedhi vangu but makatarisa behavior wise mwana akadii aiwa very good haana problem kana aiwa kana dambudziko hayo kuyema chete asi haana kana problem kana kuti handamuti ukataura kuti auya achicomplaina kuti mama ndine nzara aiwa ndege ndotongoziva kuti nguva dzekuti mwana adye dzaita sei dzakakwana kwete ati mama ndine nzara aya kaona uya ataura kuti nzara anayo zvishuwa kwete kuti anzada kuyema yanayo kuyema anoyemera zvimwe zvekuti anogona kuti anyatsoona ndakabata mwana ubva uya achizemberawo makumbo kuyema chete but behavior very good munhu anyaziva kuti mama ndoda kugeza havasi kundichenesa yowe anotaurisa chete but zvimwe zvese aiwa ari right handina kana dambudziko naye kana mazwi enyu ekupedzisira tikatarisana nechikumbiro chamungade pazuva ranhasi toti masangana mai princess kana kuti mawana mumwe wehama kwamai princess oti aiwa mwana wedu kauya wamakaba uyu muchazvigamuchira sei uye conversation yenyu muchatanga kutaurirana muri vaviri masangana ipapo inenge yakamira sei chandichangovaudza ndechekuti handikwanisi kutaura nemi pasina mapurisa chekutanga makabirwa mwana kana kuti munhu wenyu akasiya mwana hatina zvatinokwanisa kuita ende mapurisa andikasunungira kutaura nyaya MABVUKU police station kana kuti Heathcliff because ndokwanakambosisa nyaya yangu ino vanondiziva ndokwatinongokwanisa kutongotaura nyaya iyi because unogona kuda kuti udaona kuti unga vanhu vada kurizina newe kana kutema nedemo vanhu vakashata kusvika papo unogona kungoona unga vanhu vada padringi kuti ngatinwe idringi chitaura nyaya vachikuuraya saka tongotaura kuti aiwa kuonana taonana zveshuwa mwana ndindinaye ndei kumapurisa munotaurawo chikonzero chenyu makabirwa here makaita sei ini ndonotaurawo masirwa ndakaita ndakaba here ndakanonga here akadhambiwa here ndo zvandokwanisa kungotaura navo kana tichinge tasangana kurudziro yenyu kuvabereki vari kumamaini kana vamwe vatori mudzimba vanenge vanetsana nababa vevana ava mumwe anototi handisi kuvaziva asi hakuna hako munhu asingazive muridzo wemwana
kurudziro yamuinayo takatarisana dambudziko ramakasangana naro imimi pana princess takatarisana nemadzimai vanozosvika vakuti nekurodzwa kwandakaita nemimba zviri nani ndingosiya yangu mwana uyu pano pabus stop unotora mwari pabus stop mwari mushopu unonzi asi vasiyiwa asi mai vacho vanga vari pano havachatowaniki. Chandinotaura nje kuti vanotosiya pabus stop vaya vari nani, vanotosiya pamashops vari nani, anodhambawo kuneni ari nani pana anorasa. Asi hatizozivi vanhu vakashata mazuva ano. Unogona kusiya pabus stop uchiti nda kuti mwana wangu araramewo, unotozonzi mwana wako akafa akaurayiwa. Zviri nani kungoendesa paorphanage, pagedhe reorphanage ishoti hapana, kutozoti apa pandiwo paorphanage apo unongosvika kugadzika pagedhe ako ubva wabva, zvitori nani straight. Pane kuti unouraya mwana kana kutozongonomusa next time uchazosiya mumaoko marepist maritualist, hapana zvauri kuita. Ndo vanhu vari kutodawo mweya vana vacheche ivavo, especially mainnocent souls asina chavanoziva, ndo vanhu vavanotoda ivavo. Saka unenge usina kumbomira mushe. Saka munhu ngaachengete mwana wake. Kana waonoti handisi kukwanisa kuchengeta mwana, enda unomusiya kuvanhu vari responsible paorphanage uchengeterwa mwana wako. Aiwa, tinotenda mai princess nenguva yamatipa yekutitsanangurirawo kuti zvakanyatsofamba sei. Tisati tatoti shuwa mudzimai shuwa ana 5 mabva futi mumwe wechi6 tikati mai princess vada kuvhura creche vada kuita seiko zvakanyatsofamba sei. Kutoremerwawo ne5 vava vada kutoenda kuchikoro vese, vada kutoenda kuchikoro kunze kwe1 kadiki katori ne2 years ndokasika ndingatoti aka kasiri kuda kuenda kuchikoro. Saka chekuzoba mwana izvayo ndeimwe nyaya. Aiwa, tinotenda mama. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe tiri kuno kumabvuku kwatati aiwa regai timbononzwawo nyaya yamai princess kuti aiwa chii chakaitika kuti vazosiyirwa mwana nemudzimai anonzi Lydia. Hakuzi kusiyirwa kokuti nditarisirewo mwana asi kutizwa kwemwana ane makore 2. Chimboimagina mwana ane 2 years kuti iwe ukamusiyirwa nhasi kana kuti ukamudhambirwa mumaoko mako, mai vomba vatsakatika kana kuti mai vomba vashayika pamepu kwavaivaziva uchivawana havachawanike. Ndofunga manzwa kuti takatongosanganawo vachiitawo zvekumamaini uko kujumbo maini kumazowe uko kwasoza uko ndokwavakasangana naamai princess. Vakavanzirawo tsitsi kuti manje environment yauri kugara nemwana haiite. Vakakumbirawo kuti aiwa dai manondisirawo kumba kwenyu, mwana wangu awana kuchengeteka kwakanaka nemusikana webasa, aiwa ndenge ndichimuona apo neapo kuzosvika mai princess vatiza mwana. Ndizvo here vabereki zvamunoti wani hakuna chinhu chinorwadza sekuzvara mwana wako. Ndofunga mufaro wemudzimai wese kuti aonewo mwana wake kubva pakuzvarwa kusvikawo 5 years 10 years aiwa mwana agraduata takutoti ndazvara mukoti. Wozongosiya mwana yeye woenda wofamba zvakare uchiti ndakabirwa mwana. Ndofunga mai princess vandinawo pano vari kuti aiwa mashoko iwayo haasi kundifadza, chingouya utaure kwandiri kana kuti kana usiri kuziva kwandiri enda pamapurisa ari pedyo unoripota kuti mudzimai akadai akandibira mwana wangu. Asi chakunetsa pano ndechekuti zita ramai vakasiya mwana harisi kuzikanwa senemu, vari kungozikanwa kunzi Lydia ende akasike kutanga kusiya mwana. Vane vana 2 kusanganisira princess nemumwe iko zvino ndofunga aida kumbonyora grade 7 sekutaura kwaita mama kuti vakamudhamba zvakare mumaoko emumwe mudzimai kuti aiwa inini mwana uyu ona yenyu zvekuita naye. Ndokutiza zvakare mwana yeye kuzosvika vatiza princess chatova chijairira kuti pese pavasvika vakazvara mwana wotiza mwana yeye. Ndizvo here madzimai zvekusvika pakuita vana motiza vana ivavo. Mapurisa tibatsireiwo kana kuine zvingakwaniseke kuita kuti tibate mudzimai uyu. Kana kuine hama ndofunga maona chiso chemwana, maona zvakare mazita mamanzwa, kana muri kushaya mwana kana muzukuru wenyu angava munin'ina angava hanzvadzi yako chaiyo usiri kuziva kuti zvakafamba sei vakafamba sei, uyaiwo kumapurisa. Ndofunga manzwa kwaDoma kuHeathcliff
mabvuku ripoti iyoyo itoriko yemwana anonzi yeprincess. Iko zvino mwana uda kuenda kuchikoro kana kuti ari kuenda kuchikoro asi haana birth certificate. Kana kune vanokwanisa kuti tizive kuti tofamba negwara ripi mwana uyu awanirwawo birth certificate. Okura here mwana achinzi princess. Ngatiitei zvokuti tibatanidze maoko. Kana kune vanoziva kune mudzimai uyu, tibatsireiwo atore mwana wake. Ndifunga manzwa dangawo rinaamai pipi kuti aiwa ini ndagara ndine vana vangu vashanu ndoita princess wechi6 zvakare. Neikonomi yakaoma kudai vanochengeteka sei vana? Kana kune vanokwanisa kubatsirawo mama nezvavainazvo, tibatsirane pakuchengeta mwana. Hatizera mangwana zvichida ndiye achatozobatsira mhuri nedzinza rese. Nekuda kwokutenda zvakare kwatinako kuna baba vapipi vakagamuchira kuti aiwa mwana ngatigare naye. Hazvitwe nevarume vazhinji vanoti iwe wauya nevana vawakaita nechikomba, asi havana kupindwa nepfungwa idzodzo. Vari kubata mwana semwana wavo. Vabereki vashoma vane moyo iwoyo. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.